kutangire pakutanga kwenyaya tiri pano hatina kwatiri kumanyira hedu kuti zvakafamba sei. Handitika chii chakaitika kubva pakutanga, musamposirira kana detail. Hatisi kuda zvinhu zvinosara, toda kunyazofamba nenyaya tichinda. Tiripo zvedu tiudze kuti chii chakaitika kuti muona chikwambo ipi. Okay. Ndotanga? Tanga iyi. Ya, nyaya yangu inotangira pakuti ndaishanda pane imwe company ndobva ndazosiya baba. Ndobva ndaenda kuDurban, ndakabva muJoburg, ndobva ndaenda kuDurban kune brother yangu. Saka ndaitsvaka basa kuDurban, ndobva brother yangu ati pane pandorenda, vane hama yavo iri kuchi, vane brother yavo iri kuJoburg inoda munhu. Saka dai waenda wanovashandira ikoko. Ndobva ndati okay, it's fine, ndoenda. Saka vakabva vanditumira mari vacho vanga vari kuno kuJoburg, ndobva vanditumira mari varungu vacho, ndobva ndauya. Vanga vari varungu vatemei? Anga ari maindia. All right. Saka first day ratakasvika atakazana zvakanaka, vakazondipika zvakanaka, ndobva vandiratidza room yangu yekurara. Saka imba yavo iyi yanga iri pahombe, yakakura imba yavo zvokuti, asi room yangu ndiyo yava kumacheto, but muri musemu imba iyoyo, asi room yangu yanga iri kumacheto. Saka muroom imomo ndichipinda ndomavainamatira, muzo vanonamata zvidhori. Saka vachinamata zvidhori kudaro, ini ndakabva ndapindawo, kozi inini ndakangokura ndichingoziva kuti kune machechi akasiyana siyana, ndiri kuchikoro ndaingoziva kuti kune Buddhism, Hindu, whatever. Handinamboziva kuti chii pamusoro pazvo zvakamira sei. Saka ndapinda muroom imomo ndakachingamidzwa namapicha ezvidhori avanonamata ivo, ari mapicha maframes, ngati maframes avanonamata. Saka imamo topindamo muchirumu mukuonamata? Ndio mandanapiwa kakuti ndo mekurara. Mamuri mekurara mamusiri. Saka ivo vanga votochinja mekunamatira? Ivo vanga kuda kuti mainamatirwa ndisati ndashanda. All right. Okay. Saka muso vakandipinza muroom imomo mamuchinechi maframe aya. Ndakabva ndangorohwa nehana ndichingoona zvinhu zvacho, ndibva ndangoti ndezvavo zvavanodi zvavanonamata. Saka inini ndarara first day iroro kuhope, ndakarota kuchinzi handichataura hangu nechirungu kozi pane mwanogona kunzwa somewhere. Saka ndobva ndanzi iwewo unoti Jesu mumba munomu ndiwani. Saka ndiri kurota kudero, ndobva ndati inini ndobhilivha muhope, kozi ndakanga ndisingambobhilivhi, kozi asi ndakubhilivha nenyaya yekuti kurota kwandaita ndakasangana nezvakawanda ndichingoona like through hope zvichiitika. Saka ndakabva ndatanga kubhilivha kuti saka hope dzangu dzinotaura zvakawanda. Saka pandakarota idzodzo hope idzi ndakaziva kuti pane something chiri kuitika. Iva zvikanzi iwewo ndiwani unoti Jesu mamunhu. Ndobva ndatanga kujinywa, handiti kuhope uku kana changu changa zvikanzi murayi ichichi. Ndatanga kutsimbiriwa zvazvo kuti unoti madzikire ekuti unowedza kuchedzera but usitadza kana kutaura, woedza kuskrima usingaskrima handiti. Saka inini ndobva ndakangozodedzera kuti Jesu nemoyo katatu, ndichibva ndarekedzwa ndokupepuka kwatakaitika, kozi ndakangoshedzera Jesu katatu nemoyo, ndichibva ndangopepuka. Ndobva ndashiya kuti chii chiri kuitika. Ndobva ndazvibvunza ndega kuti kuri kundibvunza kuti unoti Jesu mumba munomu ndiani. Zvakandishamisa. Ndobva ndangoti it's fine, regai ndisiyane nazvo. Ndobva ndangoti hampa mavo. Saka ndobva ndavati inini handisi kusununguka kurara mumba menyu mune zvamunonamatira izvi. Imimi chitsvakai kumwe sezvo imimi mandipa munomu, kozi inini moziva kuti ndonamata zvandonamata, imunamata zvamunamata. Saka chindipaiwo chichibisaiwo zvinhu zvenyu izvi zvamunonamata muchisa pamwe, kozi handikwanisi. Ndobva zvikanzi okay, ndobva vabvisa mauya avo vanonamata zvidhori zvavo zviya, ndobva vazviendesa kune imba inorara vanhu handiti. Saka one day ndakatogara pabhedhi pangu, ndiri kutoverenga zvangu bhaibheri rangu ndakagara pabhedhi paya. Ndobva ndanzwa mutsindo pamusoro pemba, mutsindo.
wakati saka ndobva ndati mutsindo uyu ndewei asi umutsindo iwoka wakaitika ndakashega mukova muviri wangu like kukonekta kuti chakaipa chinhu chatigi pamusoro apa asi kuti handisi kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika semunhu asina kumbosangana nezvinhu izvi mulife yangu yese ndakabva ndangoti hameno zviri kuitika ndobva ndangoignora mutsindo uyayo ndobva ndarara iri rimwe zuva ndakarara futi ndakapokewa ndakarara kuti ndakanzwa kuti ndabatwa moza kuti kana asina ndakarara ndiri kuhope ndokunzwa kuti ndabatwa nechigunwe munhu andibata but munhu wacho asi real but ndabatwa ndapokewa kudai ndobva ndashawa kuti chii handiti ndobva ndamuka ndikati chii chandipoka ndakabva ndangozvishayira pazvo ndikati regeni kusiyana nazvo saka rimwe zuva manje handobva ndazotanga kutonzwa kutsoka kutofamba saka vaiti vakaita minamato yavo yavakafa saka indiro dzakavapakurira dzekuti chikafu chavo but zvaizondishamisa kuti makuseni ndofuma ndiro dziya dzisipo kuti dzaenda nepa handizivi kuti zvinenge zvaiti asi vaiti vakaita munamato iwowo wekuti vapakura ndiro kwadzimwa magetsi imba yose yaitinhira imba yose kubva kwanda tadzoka tatatonetsa kuti network yaenda kupi right ndobva zvadini paya handei saka imba yaitinhira ehe saka yatinhira kudero taitanga kuchifamba zvezvekuti unotonzwa iyo ndo life yandakasangana nayo kuti kana ndega mulife mangu ende handaiziva kuti chii kuti ndizoziva zvese zvokuti chikwambo muchazvinzwa mberi kozi kwese uku kwaitasava kusaziva kuti zvii zviri kuitika pamusha uno saka ndichinzwa mupindo uchifamba moza kuti mutsinde wekuti unotonzwa kuti aya munhu uri kufamba kuti 1 2 uyu ndo zvandainzwa padenga kuti kune munhu uri kufamba ndikabuda panze ndaiti ndikatarisa mazenye ndinyazoona kuti pakavharika pane sling pane chii ko chiri kufamba chii zvaindishamisa kuti chiri kufamba nemakumbo but chinhu ichi chiri kufamba mhani pamusoro pembaba but asi munhu kana chii ndobva ndazovabvuma kuseni ndobva ndavabvunza ndikati inini nemumba mandinorara muka mune chinhu chinofamba zvikanzi ndonga imba inei kozi takatombozamawo kozi imba inoi takadi takaitengawo tikatombonetseka mwana achitadza kurara tikambofamba kozi hatitombozivi kuti chinoitika pamwe pane munhu wakafira munomu saka inenge iri kuhandiwa chiitishe ndikati iri kuhandiwa saka indakanguva nekamweya kongoti maybe imba iri kuhandiwawo pamwe amene saka chakatanga kuchiita mutsindo uya wakatanga kuchiti chaitanga chichifamba kachakufamba uchazoenda kudhuze nemukova ndo kwatinoita sokuti chonodzira but ndaiti ndikatarisa handioni asi ndichonzwa kuti kune mutsindo uri kungofamba kune munhu uri kufamba but munhu wacho handimuoni saka zvaityisa nekuti ndaitoziva kuti chinhu ichi chiri spiritual handikwanisi kuchiona chinhu asi kuti ndo munhu wacho wakafa here ari kunetsa mba muno kana kuti pane zviri kuitika sezvo ndasingazivi kuti chii saka ndaitotiza ndatiza kudero kozi ndaitya kozi ndasingazvikwanisi kuziva kuti ndozvifambisa sei ndatiza ndonosvika ndichivagugudzira mavanorara mukadzi nemurume nemwana ndadero taitosvika pakutorara mumba mumwe imomo murumu imomo tese ini pasi pamitiresi yangu yepasi iwo pamubhedha wavo handiti saka wakutoimpoza bedroom wakutotora bedroom wakutoita ataki bedroom yevanhu yes kozi ndo zvanga zvakuitira kozi ndasingakwanisika kozi maitiro azvaita iwawo hatomboiti zvokuti chero dai mamurimika hameno handizivi kuti mitiro azvaita iwoka unotonetsa kuti kanditaura kudai munhu unofunga kuti pamwe majokes asi majokes it's real ende zvinhu zvinowanikwa zvekuti zvandakasangana nazvo zvekuti nanhasi ndongoti mwarika zvamakandionesa ndongawo mwari angandiisa ipapo kuti ndizive kuti pane zvinoitika mulife zvatee tisingaziviwo saka ndo zvandakasangana nazvo neniwo ndasingabhilivhi kuti kune zvakadero but yes zvinowanikwa
munyika matakapinda makasiyana munhu zvinowanikwa. Saka ndazwa kudero ndobva tarara mbamuya. Saka zvazvatova zvemamwe mazuva kuti dzimwe nguva ndomborara zvakanaka, dzimwe nguva ndombozwa mutsindo uya ndomhanya futi tonorara tese. Asi ndakazombova neimwewo kuti regai ndinamate. Saka ndakatanga kuseta alarm ya 12 neya 3. Saka ndaseta maalarm angu a 12 na 3 ndaimuka ndichinamata. Because pane zuva randakati regai ndisati ndaseta alarm, pane zuva randakati regai ndiite zvekurova usiku hwese ndichinamata. Handichadi kurara. Pano zvandasangana nazvo izvi hazvisi zvemese, zvatova zvimwe zvinotoda kuti ndichinamata. Saka ndobva ndatanga kunamata usiku ihwohwo handina kurara. Ivo vakungoti ndarara, asi chaindinetsa ndechekuti kana ndarara mukadzi aiuya kuzodzima light oenda. Kudzimira iwewe murumu mako? Murumu mangu. Okay. Aiuya wodzima. Inini ndaita sendarara. Kada kunzwa kuti vakuenda kunorara ndaita sendarara ini ndisina. Saka paanouya paya kozi bekutanga ndakaongoona ndakangozomuka rakadzima ndikati radzima sei. Pechitu ndo pandakazoita sendarara ndichibva ndamuona achidzima. Ndobva aenda ndobva vatobatidza uyu kuti varare. Saka varara kudero indaibva ndamuka ndobatidza laiti yakozi ndaiziva kuti murima ndomunodiwa. Saka kurova kuti inini ndaimuka, saka ndaitoona kuti rima nechinhu ichi zvinonzwanana. Saka inini regai ndibatidze mwenje wangu ndobatidza zvangu ndorara. Asi kana zvadero ndaizoti saka ndana kubatidza laiti dero, saka zvaiva nani, ndairarawo zvirinani. Saka pandakazoti regai ndichiita zvokunamata izvi manje ndanamata usiku hwese. Ndakasvika vakarara pai mulonji vese, mukadzi nemwana, vasiya mubhedha uko. Vauya kuzorara kupi? Mulonji. Ndikazvibvunza ndikati naime ko munongogara ndongomuka pega pandomuka dzimwe nguva matiza mubhedha wenyu mukuru kuya kuzorara munomu zvizvirikiitika. Zvikanzi tachinzwa kutsva zvikazodidididi. Izvo kwava kundivhara. Icho chatinonetsa pandainamata payapayaka chaitiza kwangu toenda kupi? Kwavo. Kwavari ndoko tinonodzana kuya manje. Kozi izvi zvakazoitika pakuti manje vachingondinyeppera kuti atangorara tangodi indasingazivi kuti ndo zviri kuitika, kuti ndikarovawo munamato wangu tinonosvika todzana kwavari kuvotiza vokwavo voya vozovata mulonji. Saka ndasingazivi ndo zviri kuitika. Saka vaingondivhara vanhu vanga vasinganditauri chokwadi, vaingondivhara. Saka ndobva ndati ndoita sei manje. Saka ndobva ndazoti rimwe zuva futi ndatizavo kwangu chandinetsa ndaenda ikoko tiri tese manje ikoko tese chabva chauya manje live kuzotanga, kwete kuti live chakuuya manje tiri tese pamuya tiri kutodzana sezvokuti utotonzwa kuti nani stop mutsindo kunge munhu ari kudzana shuwa pamusoro pemba. Takarara tese murumu mawe takarara tese imomo tichidzana kudero. Ndongoigino wakadero, asi zvaiva nani kozi ini ndaibva ndati nokuti tiri tese imomo. Saka handina chinondidi chandonyanya kutya, asi kuti ndandisingarari. But ndaiti ndikavhara maziso ndaiti ndikavhara maziso ndaiona ndakatariswa nemeso ered, meso anobuda ropa, like moza kuti kungoona like face ine maziso akazara ropa. Ndo zvandaiona kandikavhara ndikati ndirare. Saka ndaitotadza kurara zvokuti ndaingorarawo ndakazvinura usiku hwese kuti handisi kuziva kuti zvii zviri kuitika. Saka zvadero manje saka zvadero manje ndobva vati inini ndobva ndati inini zvepano pamusha ndazvikoniwa, ndaakutidi bereka bhegi rangu ndiende kozi handingambozvikanzi imbomira chimbodedza n'anga yedu zvavanonamata wezve yavo n'anga yavo ndoyatoda kuti tigadzire imba pamwe zvinonaka. Vabva vatobhadharira n'anga yaibva kupi kuDurban. Ndobva yauya n'anga yatsveta mene akaita madota nezvimwe zvake hamino zvavanotsveta vaakushoperana vari ikoko. Ndobva ndazodanwa kozi ndakatogara zvangu ndichitoona TV ndobva ndazodanwa
zvikanzi uya hana yange akatanga kuchirowa manje kuti ndoendepi inini n'anga handitombonzwana nen'anga handizivi nezven'anga uye zvavanoita izvi handizvizivi manje ndoita sei ndikaramba vanoti iwewo ndiwakuramba nokuti hausi kuda kuti chikwambu chidzingwe pamusha pano pandaenda saka ndobva ndaenda kudero hana yangu ndaingozviudza kuti mwari inini nika handina hangu zvandinoziva asi apa ndinoda kungotiva ndinzi kuti vanoti kudii cause ndikaramba pamwe vanozongoti pamwe ndazoramba kuti imba yavo igadzirwe sezvo ndiri kukomplaina ndobva yauya n'anga ndobva yadi yainokora zvimadota so zvakaita zvimadota zvikanzi tora zvimadota izvi uinde maunovata unosvika udi kukusha uchaona uchivata zvakanaka hata tochiuraya kudi mangwana tonochirasira kugwizi kupi okay ndatora madota aya ndichipinda murumu mangu chibva ndamarasa chibva ndakwira pamubhedha ndobva ndatora bhaibheri rangu ndobva ndatanga kunamata ndichichema saka ndakatanga kungochema zvekuti misodzi yakatanga kungoyerera nani stop handeziva kuti yabvepi kana kuti ndaichemei kana yakangotanga kungoyerera misodzi ichiyerera yayerera misodzi ndobva ndanamata pandakatanga kunamata paya ndobva chinhu chiya chatanga futi kuti mutsindu ndobva ndadzokera kwari ndikati imi ndichita murume uya ndikati muri kuti mauraya chikwambo munishuwa zvikanzi ndikati hamuna zvamaita chirimo murumu mangu zvikanzi iwe uchanetsa iwe unogoti chinhu chatauraya chatiri kunorasa mangwana ndikati ati hamuna ipapo ndakati vapikisa kuti ndisati zvaifamba seiwo neni ndakangoita nditanga kuitawo nharo nai ndikamudza kuti hapana zvawaita chiri mumba zvikanzi wachinzwa sei kana pandandichinamata ndachinzwa zvikanzi wambonamata sei tiudze manamatira waita ndikati pandinga kukudze kuti ndanamata ndangonamata semunamatira wamunoitawo muchinamata manamatirei ndiwo munamatira wandangoitawo ndikabva ndaziva kuti chirimo zvikanzi ndobva vanyarara indobva ndarara kudera mangwana ndikozi ndaenda kuchechi ndobva ndaenda kuchechi kwangu paiva padhuze yangu wanikito ndobva ndaenda pachechi muchechi ndichingopinda muchechi maiimbwa song yekuti bless the lord oh my soul oh my soul munyazogona kuimba here tinyazombotimbira timbo unonyazoigona andigonini kuchechi unoimba uchiti kudiimba saka vachiti bless the lord oh my soul chi worship his holy name whatever ndobva ndatanga kuchema futi muchechi mwe ndakatanga kuchema misodzi yandakachema misodzi iyo manheri yayo ndo misodzi yandakachema futi muchechi muye zvakatondishamisa kuti semunhu akakura asina mboenda kuchechi kana kudii ndakangotangawo kuchema kushakuta chii zviri kuitika ndikashamisirwa misodzi yangu iri kubudei asi ndainamata ndichinzwa kuti song iri kundipinda but ndaichema ndobva ndachema kudero saka ndachema ndobva chapedza chechi yanobva ndaenda kumba nevana ndaenda nevana vavo vaviri zvisikana vadatora zvona zviya ndobva taenda kumba ndobva ndatariga ndisuke ndiro ndakasvika musitori nendiro musingi ndibva ndatariga ndisuke ndiro pandakasvika ndichisuka ndiro ndakangonzomboza kuti kana kumashure kwako kune munhu unonzwa kuremerwa saka ndiri kusuka ndiro ndandakatokoncentrata nendiro ndobva ndangonzwa kuti ndiri kuremerwa pane munhu mani kufamba handina kukunzwa asi ndakangonzwa kungoti ndiri kuremerwa kunenge kune munhu ndobva ndacheuka asi pandakacheuka vanga vakapeta maoko murume wandoshandira nen'anga iya nekazini yacho vakabata maoko kufunya maoko kudai so zvikanzi nen'anga iya pawasvika chechi chaitika ndikati hapana ndikati ndangochema zvikanzi wachema ndikati zvikanzi hai une imwe pawa yandisingazivi kuti inebvepiwe in'anga iyaye manje zvikanzi hai une imwe pawa yandisingazivi kuti inobva nepi ndikati ndobva ndangoziva zvikanzi apa munoda kuita n'anga kana something chichichi kudzinza kwenyu ndivana nevanga vane mapowers kana kuti kudii ndikati inini handina zvandinoziva asi inini zvandinobhilivha ndezvekuti
kana muchiti ini ndine mapowers handizivi asi ndichandoziva ndicho namata Mwari mun'anga handimubhilivhi saka handizi kuti munozama kuti kudini vasikanzi haiwawo ndobva vangu ita sevatsamu ndobva vaenda ndobva vamhino zvavakataurana nen'anga iya ndobva n'anga iya ichibva yaenda saka n'anga iya yaenda kudero hachina chakamboita sechikuti nyarare mazuva ekutanga vachazotanga futi kuchiita noise yacho kuti gidigidi noise saka ndobva ndati regai ndigugule ndagugula kuti chii zvazvo ngoti kugugula unongogugula everything ndobva ndangobvunza kuti pamusoro pano kana pamusoro pemba pachifamba chii chinenge chichiitika kuti chii chinofamba wanzofamba pamusoro pemba ndobva ndatanga kutoona mastories aitaurwa nevanhu vemuno musouth Africa kuti pane chikwambu ndo chine system yekufamba pamusoro pemba ndobva ndakatoona kuti saka chikwambo ndo chinodai ndobva ndakatozikawo ndikutotanga kukonverenga kuti nyaya dzidzi kuti pane chinhu chinofamba pamusoro pemba chikwambo ndobva ndakati asi zvandakaverenga kudero ndakangodza pamwe zviri pano zviri difference sezvo ndaingouza kuti munhu akafa saka pamwe zvakasiyana pamunhu akafawo unoita izvozvo handiti rimwe zuva manje murume wacho abva kubasa vana vavai kubhadhara serekere vana vavai kubhadhara zvokuti vanga vasingatombobhadhari kwete kana zvokutombobhadhara zviya zvokuti pandakatotanga papastori namari zvaitongovawo zvokungoti vagara vanhu taipe dzisingabhadhari asi ivo vaikuchengeta zvakanaka zvako vaikubata zvakanaka vanga vari free kundibata zvakanaka nyaya yekuti takanga tatoudzana kuti inini kana munhu usingandidi pano haundidi bcause inini ndinongotaura chokwadi handidi munhu wekuti ndomushandira obva atanga kundituka kana kundiita sei saka ndakangokuvaudza kuti inini kana uri bhosi wangu zvokuti undituke kana kundiita sei kwete okay wagara wangoisa mutemo wako ndo munhu akangwara wakagara wangoisa mutemo wako kuti bvu handidi zvokufurufushwa kozi mukadzi aiva nekakushusha kamwe ndikatombomudza kuti zveamai inini ukaona ndichikushandira zviri kuti kwedu chotambura hatitamburi inyaya yekuti ndoda kuchengeta mwana saka handingagari kumba kwangu ndakagarira vabereki ndofanirwa kuti ndishande saka kana uchindibata kunge ndiri chinhu chisina chinhu ndakatoendawo kuchikoro nditoriwo munhu unotoziva zvakawanda saka ukandoda kozi inini pandaishanda pakambani ndichitoshanda muofisi ndakatosiya nenyaya yekuti ex-husband yangu yakanga ichinetsa ichinyenga ipapo tichidii saka papatonetsa ndikaona kuti life patakasiyana ndikaona kuti life haiiti chirege ndichitsvaka basa iri ndo zvakaziita kuti ndichisangana nebasa iri ndikati basa ramuka ndinongochora ende handichabvisi transport yekuti everyday ndokura transport ndendayo kugara hangu pabasa ndichizviwanira mari yangu ndichikwanisa kusapota mwana wangu saka apa inini ndakatomudza kuti ende ipapo ivo ndo zvandozviudza ndega kuti handinyengereri munhu kana munhu asikandidi handidi kana achindida anondida kwete zvekuti unondituka kana kundiita sei saka ivo vaitoziva kuti ini handidizvi asi unohwikwako kuti une mutsindo nevhesi rako kuti the way auri kuexplaina nyaya unotonzwika kuti une power une kamutsindo kaunako so handemberi like kusaka pandakaona kozi ipapo zvasingori zvekuti power chete kozi akatanga achindichemedza mazuva ekutanga mukadzi uyu aitondichemedza saka ndichichema kudero handairara futi ndaenda murumu mangu ndonochema kuti Mwari sei muzvichidai handiti saka pandaidero kunamata kudai ndaingoonawo nguva munhu anongochinja like zvezvokungofuma achinja ndongoona kuti saka pamwe kunamatita kwandiri kuita ndokuri kumuchinja munhu ndo pandakapa zvakazoita kuti ndiwane mapowers iwawo kutaura kana ndaona kuti akundifarira manje zvazvo kundifarira chaiko akundifarira kudero ndo pandakatanga kuti andituka futi ndobva ndamudza kuti no inini kana handina kweda hatitamburi hatiitwi izvozvo saka handitamburi kana uchindiona sekuti kuzimbabwe kune vanhu vanotambura bodo hatitamburi asi kuti tiri kutsvaka kurarama muno saka ipapo akabva anzwisisa kuti chokwadi munhu kauchishanda nekumuonesa kozi vanhu vanga vachiri vechidikiwo kana niniwo futi ndatoriwo mudiki kwavanhu asi vanga vachitoriwo vechidiki handiti saka tadero manje chikombo munhu n'anga yaichibva yaenda isu tasara saka pane chihama chavo changa chichirara munemwe rumu ndobva tagogodzerwa
hachina vata usiku hwese chichigogodzerwawo. Chaigogodzerwa naniwo majechi nechinhu ichocho nechikwamba ichi nechikwamba aiwe ndiye wangapinda bhizi kuwanoku kuti govhura oshaya munhu uchivhura zvakadero ko panovhurika here unotonzwa kuti pano chinhu ichi hazvina ndivhure ndide kune vamwe pane kuti ndipindigwe ndiri ndoga murumu hazvina ndivhure ndidedzere noise achaipinda mozati inini ndaitotiza handiti ipapo ndatiza ndichienda ikoko then dambudziko manje tadero kudero manje ndichibva ndaenda kuchechi ndobva ndanotaura kuna pasta wangu mongozama pasta yechirungu varungu havaiti zvemweya kana kuti zvechiizvi ndobva ndavatsanangurira nyaya yangu ndikati pambapa paka ndaneta napo dai matitsvakirawo basa kozi pambapa pakaipa zvikanzi chii vakapotidana vanhu ava vachambotanga kugarapo vachiti mwana wavo asi kurara tikamboenda tikanonamata asi hatina chatakaona kana kunzwa vandati pambapa inini ndaneta ndiziva hangu kuti chii chiri kufamba saka mazuva akangoenda tichingodero zvichingova on off dzimwe nguva tombonorara tese imomo ndichibva ndazoti ini hachadi kudi kurara murumu makandipa chindivakira imwe kunze kwete pano mukati ndodawo yekunze vachibva vaitawo chipitipiti kumhanyidzana kutsvaka zvekuvakisa mabhiridhi ekuvaka yangu panze zvanaka ndakurara kune iya yekunze woga iwe ungatoti uri muyadhimo motokari nda kuinda koga kwauri woga kokoshuwa kuti toita ndombolo newe ikoko ndokooda kuinda ndaiti munhu aiwa ndaiti pamwe iyi imba yavo kamazvirimo asi ndikavakirwa nechekunze angu ndikaita zvangu zvoumwari hwangu nebhaibheri rangu pamwe zvinochinja handiti ndochingotiwo mwari chindiudzwaiwo mugomba rangu reshumba muno mundiprotect handiti ndaifunga kuti ndozvichadi zvichaitika kungonzwa mhepo yekuti hamenoka kuti chaida kusumudza imba yose yandandiri zvaitika kudengenyeka ini ndakatora danda kozi mazenga anga ari padhuze kosi chachakada kuita kunge chimukuku zvimikuku zvemuzisa zvimukuku zvemuno ndobva ndatora danda ndobva ndatanga kurova mazenga vakauya vachimanya vakatora pfuti dzavo kuya vachimanya vakati chii ndikati bona nditore tidzokere chinovata ikoko zvokutopezvomabva pavanhu ndobva taenda patanorara ikoko zvikanzi chii ndikati zvaitika kuwanda ndatadzawo zinokodzi paya nemhepo yokuti ndasinganzwisisi kuti chinoda kudubura imba yacho kana kuti chinoda kudii kana kudii zvakatondinetsa zvandinetsa kudero ndichibva ndadzokera kuya kunovata manje ndandaa kuchirara mukati imomo ndakurara futi mevana handiya ndaramba yepanze handitise chaidi futi ndakurara manje nemwana mevana ndomanda ndakurara manje mevana muya makamboita senani maita senani manje ndopandakarota lanchi yanga ine munyu asi lanchi iyoyo ndakairota nenyaya yekuti ndakanga ndichinetswa hamene kuti zvadikosi ndakanga rota ndichitonetswa zvisingaiti zvekuti chinenge chaida kurara neni handiti ndezvokuti ndaiona mukomana chiya kwandiri achiita mukomana wakanaka gope ndobva ndati saka ndiri kuhope kuya ndichiona kuti pane zvinoda kuitika panapo ndobva ndati roteswa lanchi yaine munyu saka pandaidzodzorwa nekudhonza lanchi yaine munyu ichochi ini ndichidhonzwa rimwe divi izvi zvaitika kuhope ndichidhonzwa rimwe divi uku ndichizogwa ndichiratidza lanchi nemunyu saka ndairwisana nacho ndichirwisana nacho ndobva ndabata lanchi yanga yaine munyu ndobva ndangopepuka ndabata lanchi nemunyu wemabhuyo wematombo saka ndobva ndaenda kune vamwe vanhu vekuvalawo mukadzi nomurume ndobva ndavaudza vaichengeta pachechi paipa ndobva ndavaudza ndikati ndarota zvakadai zvikanzi munyu wakanaka wemabhu shandisa iwowo ita zvekuti kana wako